Hanzi mukana una tsitsi saka ndiregerereiwo. Ndiri pano ndoda kungokwazisawo mhuri yandakapiwa naJehovha. Ndoda kungokwazisawo baba vekwedu, baba Mukombachoto, nevana vedu vatatu vatakapiwa naShe, kuda kwaShe nenyasha naBoaz. I just also want to greet my sister Catherine, who is in the house, and our auntie Janet in the house as well. Inzwai kugamuchirwa muimba yaJehovha. Amen. Amen. I want to sing ngapedze nguva dzedu hadzisisina kumira zvakanaka, dzatsvuka, takasimuka tose. Ngatingosvikai patinogamuchira baba vedu vachiuya kutora nzvimbo yavo muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Vakafara chete maoko mudenga yaka kuna Jesu. Hallelujah. It's a wonderful Sunday, a history Sunday. Patiri kuti makorokoto kuna Miss Mafakaza, now Pastor Mafakaza. Vanhu vazhinji zvavo vanoti munhu akangoenda kuBible College nemweya wedzungu mufundisi vanenge vari mufundisi wako iwe asina Mwari mukati. Izvezvizvi ava amufundisi ana Mwari mukati nekuti zvapupurwa nenyika zvikapupurwa nani namweya kureva. Amen and amen. Maizviziva here kuti kana munhu asati aordainwa haadyi chegumi ari independent, anodya chegumi under an ordained pastor. Maizviziva. That's why I'm talking about vanhu vanoti vakatumirwa mustudent wobva wati mufundisi ari senior ari kutibira yedu tinoendesa direct, unenge uchishanda outside the anointing. Nekuti kubva nhasi vari kukruger stop makumanikidzirwa kuti mufundisi Mafakaza vadye yechegumi zviri direct zvisina mufundisi jiriji pamusoro. Manzwa zvandinotaura, zvisina mufundisi jiriji pai pamusoro. Nezuro pataifonerana ndaitovaudza kuti kubva nhasi zvakati nezvakati nezvakati zvinenge zvakuitwa. Handitika, but vanhu nekudawo kwedzungu vane zvimwe zvavanogona kuita asi Mwari wacho usipo. Handiti, but kana vari under a certain anointing zvine munhu azviombeka zvinoita, but mustudent ari ega. Saka kubva nhasi 16 July ndo paakuzikanwa mufundisi Mafakaza kudenga kuti uyu mufundisi. Pamwe pese vaizikanwa semudzidzi, but nhasi zvarejeswa mumakoronike panyika nekudenga kuti tina mufundisi Mafakaza. Pakanzi vafundisi simukai vanoyatsofamba vachibhidhaira vachienda, but pamwe pese apa waimbonditarisa kuti nditi wakaona musoro wangu wakadzika waimbonzwa kuti inguva yekudzikama. Kana ukati waidza chienda, you see what I'm saying? It's very, very, very important. Regai ndidzokorore mazwi aya ndisina wandiri kuitira utsinye. Kune vamwe vari muno vari kufunga kuti vane vakadzi vasina. Ndokuvimbisa naJesu mupenyu kudai. Kana usina chawakamubvisira, usina mufundisi akambotaura chinhu, akafamba ari panext door haana kutiza, angochinja pekugara because akasi mukadzi wako. Ndiri kutorevesa iwe wega ndiwe unoziva nemakonzo kuti makaroorana, but denga haripo. Even murodhi makazara vanhu vari kuparidza noti mufundisi, ndonzi apostle. Iyega ndiye anoziva kuti ndiapostle. But izvi zvikanyorwa mumakoronike kana zvadai ndiani akaramba pamberi pevanhu nepamberi paMwari. Izvi zvizvi vakumaro general secretary veFM of South Africa vari kutoziva kuti one is added. Manzwa zvandinotaura. Saka dzungu izvizvi kuna munhu atobva achiti kuti my wife hauna kudzisa mvura. Uri kudzisirwa mvura nani? Uri mbavha. Hapana ari kukuziva. Iwe wega nemakonzo ndiye munoziva kuti makaroorana. But kudenga uku uchasvika uchiti Mwari ndasiya mukadzi wangu, makurumidza kundidaidza ndasiya mukadzi, zvonzi hauna mukadzi.
kudenga chakozonzi hai mamuna mukadzi mamuri tsvimborume panyika yose makore ese amararama 70 mamuri tsvimborume. Those things happen and many people get so much excited. Chinhu chinonzi order nechinhu chinonzi protocol chakakosha. Manzwa ndinotaura kunyange Jesu ari mwanakomana waMwari akabva kudenga ane zuva raaida kuti John the Baptist akonfirme kuti akupinda mumunda kuzoita basa. Iye ari Mwari, he did not defy the order yepanyika. Saka hakuna munhu anonzwa Mwari akaita mufundisi asina kuordainwa. Kutonzwa Mwari kuordainwa kunoreva submission. Manzwa ndinotaura munotaura kuti musi wegraduation hatitauri kuti mwana akamborohwa. Vanganonyambozvifunga izvozvo. Patichipembera paya hatitauri kuti mwana akamborohwa. Saka graduation inoreva kana kuti ordination inoreva submission, inoreva consistency, inoreva perseverance, inoreva kuti mauri mune zvaMwari. Vamwe akangotsikwa one day so antiza. I know so many students vano disappear vasati vasvika paline. Saka tinoti makorokoto kuna mufundisi kubva nhasi sununguka yenyu mufundisi masununguka. Zvazvinoreva kwatiri se-AFM of Rudaport Assembly zvinoreva kuti Ruda nhasi taisaina mapepa ese vakuva an purely autonomous assembly, kureva kuti mufundisi vane pavo pekushumira nevavanoshumira navo. Regai tiomberere maoko Krugerstop Church Board. Uyezve titi makorokoto kuna mbuya Mafakaza nemhuri yekwaMafakaza. Nhasi zvanyorwa mumakoronike kuti kumhuri kwenyu kuna mufundisi, kwete vamunoziva imi mega. Aiwa, anozikanwa nenyika neAFM, anozikanwa futi nehurumende of South Africa. Handiti vachazomupa chikadhi chinotaura kuti mufundisi akamiswawo pamapurisa agona kuchibuditsa, akaendawo kuhospital isiri visiting hour akugona kuchibuditsa. Ende kana chaburitswa chine nhamba dzekufona kuhead office kuCenturion, tinowo munhu akadai munomuziva here? Hongu. Saka zvakadini zvakakosha kune vachada kuzodaidzwa. Zvizivei kuti ukaenda kuBible College after 2 weeks ukaona munhu anouya pamba pako achipfugama achiti munhu waMwari ndiropafadzei, ndandakamirira imimi idzungu. Uku ndo kunonzi kuita mufundisi pamberi pevanhu nepamberi pani paMwari. Ngatimuvaombererai futi maoko, Mwari vatiitire zvakanaka. Makorokoto mufundisi asi ndokutanga kwebasa. Anditi ndokutanga kwebasa. Regai titenderwe tese tigare zvedu pasi, Mwari vatiitire zvakanaka. Tigamuchirewo mai mukomba choto vanga vachicheya zvakanaka pamwe chete nababa moyo valeader intercession, praise and worship. Thank you so much. Ushering deco nemadepartments ese. Mai mufundisi hello, tomboita zvekusunday school naye. Havana kutojaira, ndangoti mai mufundisi hello, ingotiwo hello. Zvitiitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Madepartments sekutaura kwaita vamanhivi hande tinorongana kubva nguva dza9 kusvika nguva dza4 AM every day. Tinofanira kunge tine at least one member of the church who is praying kusvika gore rapera. Handizvere? Kubva nguva dza9 pamahead of departments tati praise and worship, ushering, deco, marketing team, inosanganisira futi head of men's fellowship, inosanga mahead of departments ose men's fellowship, ladies tichagadzira ma-structures moudzwa time yenyu. Saka the more departments you have, the more time you pray. Manzwa zvandikuedza kutaura. Kana uri kuinda session yekupraise and worship une 2 slots to pray, usati ndanamata pa1 because wagara uri kuma-departments. Kana zviri kurema zviri kutivhurira vamwe mukana mamwe madepartments. Handizvere? Nevakomana vemadrum mugovapawo ava yavo because madhimoni ari kumagitari akawanda. Kukasanamatwa ikokuku imhere chaiyo chaiyo. Amen and amen. Ndainamatira mukomana akaridza keyboard for 41 years. Vasekuru ndichimunamatira achitendeuka kekutanga. Kutanga kuti Jesu pindai moyo mangu aine 41 years akagara pakipo asati atendeuka. Muri kufunga kuti ndiri kutamba? Kune vanhu vakajoina chechi
vasina kwete kumakeyboard chete, even mabhenjo. Imbozvibvunza kuti Jesu akauya nhasi toenda nekuomera kwawakaita. Do you know chinhu chinoendesa vanhu kugehena? Inyaya yegiving. Izvi zvitati time yekunamata so panokwana 30 minutes dzako unobatwa nechadzera chehopi, kunzwa mazengereri, kuita plani yekufona vamanhivi nguva yenyu yakwana, iwe wanga wakakotsira. Kana wati uri kunamata 30 minutes, namata 30 minutes, revesa. Ndidzokorore handidika madepartments ese 30 minutes dzako dzinamate, uchidini? Uchirevesa, rega kurara panguva yawapiwa. Pane chinhu wani chandakadzidza, kana ndakafoira kuchikoro handizofoiri kuchechi. Amen, amen. Kana ndakambofoira kuchikoro handizofoiri kuchechi. Do you know why God said David, a man out of my own heart? David had so many flaws, but David had the power to sense kuti nguva yekuita zvinhu aita zvinhu. Vanhu vazhinji vanoya kuchechi but dhimoni reunyopi ndo rinokuvadza vanhu. Izvozvo vanonoka vanonotswa nei? Izvozvo hautoti dai mufundisi watanga na 1:30 na 1 ndoda kuenda kumba, udaenda unotorei? Kumba kwacho hakuna kana muriwo wekutodyisa chaiko, hakuna. But doko uda umhanyira kuendeko. Nanchitaura nevana vangu ndikati vanhu ngavadzidze kukwandifaya maassets avo. Unoona kuti ukawarairwa unogona kugara nedhimoni refiriji. Dhimoni refiriji. Uye pane pamwe rimwe gore randakambopinda mune imwe imba ndikanzwa hasha. Firiji yake akaitenga iri second hand, mubhedha wake akautenga iri second hand, microwave yake akaitenga iri second hand. Pandakasvika imomo ndakanzwa mweya mutsvene wachiti muno makazara mweya wehusekend. Chese chiri mumba imomo chachiri second hand, kusanganisira magumbezi akatorwa kubhero. Uchinzwa mhepo yehusekend hand yakazara mumba, but munhu yeye mukati tinamati anonamata 5 minutes. Do you know kuti pane zvimwe zvinhu zvinoda kunamatirwa kubvira paunorara chaiko, kuti mubhedha unorira uyu, aiwa Mwari ngauchimbobuda muno, zvinhu zvinogadzirwa muprayer. Do you know why we come to church? Kuchechi tiri kuuya kunogadzirisa nheyo dzakabva panzvimbo, zvisina kumira panzvimbo, zvinomirira panzvimbo paota. Ndisiro Genesis, ndisiro theme scripture na Genesis 35 verse 1. Unoziva kuti mweya wemasecond hand unotoda kuti ndimboita deliverance rimwe zuva. Nokuti pese paona second hand, hana yako inodokwaira, kuroverwa nehana, kunzwa kuti Jehovha uri pano. Taura nemunhu ari padhuze nokuti nyaya dzako dzinogadzirwa muprayer. Dzokorora kuti nyaya dzevanhu dzinogadzirwa muprayer. Verenga tinzwa. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. 35:1. Zvino Mwari akati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogara ikoko, uitire Mwari aritari ipapo. Iye akazviratidza kwaari panguva yokutiza kwake pamberi paEsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga anaye, bvisai Mwari vadzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo. Tisumuke tikwire Bheteri, ipapo tichaitira Mwari aritari, iye akanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vadzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo, nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuuki wakanga uri paShekemu. Vakapfuura nerwendo rwavo maguta akanga akavakomba, akatya Mwari kwazvo, vakasatevera vanakomana vaJakobho. 10 inoti chi 35:10. Mwari akati kwaari, zita rako ndiJakobho, zita rako harichazonzi Jakobho, asi zita rako richanzi Israeri. Akamutumidza zita rinonzi Israeri.
Hallelujah. Hallelujah. God said to Jacob, "Get up, go to Bethel and settle there. Build an altar there to the God who appeared to you when you fled from your brother Esau." Hallelujah. Maringa varopafadze kuverengwa kweivhangeri. Chinhu chinonzi until you bless me. Thimu yedu. Nhasi taura kuti nyaya dzangu dzinogadzirwa muprayer. Ndoda kuti udzokorere word rinoti altar. Chii chinonzi altar? Altar is a simple table that is found either in church or at home. But what happens with that table? Paunoenda ipapo, chekutanga usati appear before the altar. Unofanira kuenda uine purpose. Kuti Mwari ndakuenda pa-altar. Asi auendi pa-altar uine offering isina request. What drives an altar is a request. You must have a request. What drives an altar is a request. Saka usati waenda pa-altar, you must have a request. Usati wave ne-request, pfungwa dzinofana kushanda. Pfungwa dzemunhu, 5 senses must work to understand that I lack something. Can I come back to you? Chinotuma munhu kuenda ku-altar inyaya yekuti pfungwa dzake dzinofana kuregister a concern, dzinofana kuregister a need, dzinofana kuregister like something like being scared. What is behind you? That's why mchiona kuti faith can only be raised when people feel scared. Jacob achienda kwa Labani pa 28 ya Genesis anotaura achiti kana mukanondiropafadza kwandakuyenda uku ini ndine tsvimbo imwe chete nemafuta imi Mwari mukanondiropafadza ndaenda kureva kuti Jacob aive nefiye yekuti akanga asati aparadzana namai vake kana nababa vake ari mwana aigara mukitchen namai Esau ari muvhimi. Do you know kuti vakadzi vakawanda vari muno vari kuchemedzwa navana vakomana vakakura vachigezeswa nemapitikoti nana mai vavo? Wekuti akarumwa nesvosve anobowa kuchema so, mami, chimukomana chine ndebvu ndovakuvadza vanasikana vevanhu. Why? Haana kujaira kugwavha, haana kujaira kutsvaga. Pese paari anoda kunzwisa tsitsi. Ndo unhu hwaJacob aigara mukitchen, Esau achivhima. But Jacob manje aiga aine pfungwa dzinoshanda, dzinoregister need. Kana usingagoni kubvotomoka pa-altar, haugoni kuropafadzwa. Pfungwa dzako ngadzive ne-substance. Uye munhu anopota achibvotomoka kana vaenda paaritari yaMwari bvotomoka. Iva munhu ane zvaanotaura pa-altar. Rega kuva munhu anonzwisa tsitsi. Ndopaari kuti Jacob ndaona Mwari vachikwira vachidzika. Kana imi Mwari mukanondiropafadza kwandakuyenda. Remember akunoteya nheyo yekumba kwaLabhani iye asati asvika. Ndopaanotora mafuta ainawo obva adira. Apa ari kugadzira zviri kumberi kwaasati adini asvika. But iye blessing anayo, but akugadzira zviri kumberi kuzoti kwandiri kuenda kwaLabhani uku hakuna changu. Mai ndasiya kumashure, baba ndasiya kumashure, but mari ndoida ndakugadzira zviri kumberi. Kana uchinamata Mwari iva netsika yekugadzira zviri kumberi. Mweya Mutsvene ngaakuzarurire uone zviri kumberi kuti kana ndasvika kwaLabhani ndoda kunowana chekudya. Haana kuti kana ndasvika kwaLabhani ndichanonzwisa tsitsi kuti Labhani andinzwire tsitsi. Kune vanhu vari muno vanoda kunzwirwa tsitsi. Paunoshanda uda kunzwirwa tsitsi. Kana Murungu akandinzwira tsitsi. The purpose of the altar
kuchinja zviri kumberi. Ndosaka achidira bai mafuta. Ndati kana munhu asina the ability yekubvotomoka pamberi paMwari ari paota, hakuna chinoitika. That's why chozona Jabhezi achinamata, anonamata sebenzi achiziva. Ngatidzokei kwanambotangira kwandati chinotuma munhu kusimudza kutenda inid. Jabhezi anoregister need yekuziva kuti ini ndiri mwana vechifewe. Point number 1. Point number 2, I don't stand the ground nemadzikoma. Why? Background yawo yakanaka. Saka inini zvandine background yakaremara, ndakufanira kubvotomoka pamberi paMwari. Mwari kundinzwa kana kusandinzwa, but regaiwo ndibvobvotomoka masikati ano. Ndopaanobva adaidzira akati, oh my Lord, ndinzweiwo Mwari. Kana mandinzwa, enlarge my territory. Kuna kuti kana wakuuya kuchechi kuzogara pasi usina ability yekubvotomoka pamberi paMwari, unopinda muchechi ukadzokera wakadaro. Kana ndauya kuota, Mwari kundinzwa kana kusandinzwa, ndinoita tsika yekupota ndichibvotomoka. Kune munhu asiri kundinzwa, ndiri kuti kana ndauya kuchechi ndofanira kuita habit yekutaura the impossible. Kuva netsika yekutaura zvisipo, kuva netsika yekurota zvisipo, kuva netsika yekunzwa zvisipo. Bhaibheri harina kuti Jakobho akanzi naMwari penda tsvimbo. Iye anongotora miti yake oti I want to make money. Ndaakusura dzikaona dzinobereka nemavara. Unoita kuti pamwe pacho ndaiudza mumwe munhu ndataura naye nezuro, ndikati vanhu vazhinji vakamirira Mwari kutaura, iye Mwari akaisa simba pamusoro pako. Jabhezi dai akanyarara zvaivharana. Chiri kukutuma kuramba wakadaro kunyarara. Can I repeat this? Unoziva kuti vanhu vanotaura zvaMwari vavasingatendi paari. Vanhu vanotaura zvaMwari vavakanzwa, kwete vavakaona achiita zvinhu. Ndiri kutarisa mukadzi wamunofarira anonzi Ruth, aenda kunyika yevatorwa, onosvika ikoko onzi namai vake ena anopinda musiketi yemunhu. Vangani venyu vakadzi vari munhu, izvo ndine zvimasingo zvinoti handinyengereri munhu, handinyengereri munhu. Wapedza kuti ndiri musingo like Ruth. Ruth aitonyengerera, akanosenerera musiketi yemurume wemunhu. Why? Mbuya vake wadaro. Ndakaudza mumwe munhu ndikati kana uri kutsvaga basa risina munhu, hakuna basa risina munhu. Mabasa ese ane vanhu. Rega ndikudzokorore, mabasa ese ane chi? Ane vanhu. Imomo mune vanhu imomo. Mombe ndedzalabhani, asi anointing inodzirasira kuna Jakobho. Iwe wadzva zvandataura, mombe ndedzalabhani, asi anointing inodzirasira kuna Jakobho. Imboti Mwari, ndaiudza vana vangu vekupraise team ndikati kana usiri selfish, Mwari akuropafadza. Unofanira kumboti Mwari, ini nemhuri yangu kuna murume wamunofarira anonzi Joshua, wandanzwa achinzi you will be like Joshua. Joshua haana kuti ini nenyika yese, ari kuti ini nemhuri yangu vane maperembudzi. Shoko raMwari rinoti pavakatanga kufamba vachienda kumisasa, vasati vadzokera kunoudza vari muguta kuti kwaane chekudya, vakaviga rimwe goridhe pasaidi kuti vasina maperembudzi vazoona rimwe vachiviga. Zvine unoti ukangotanga kunamata ukaita idea, unonamata uchidaidzira Mwari ndokutendai, idea inobiwa usati wadaidza vamwe. Imboita zvimwe zvaunoviga pasaidi munzvimbo dzemweya. Can I repeat this? Munzvimbo dzemweya. How do you get blessed? You get blessed kana uine tsika yekubvotomoka. Paunoenda paota bvotomoka. Paunoenda paota usanamate. Unoza kune mwe minamato inoti bowa. So pandinoenda kumaota, pandinoenda kumaonite, Mwari ndokutendai nemurume wandinaye, iye ane mahobi akadaro, chimbotaurawo zvimwe uye avepo. Iye murume wacho atovepo, chamusina ndechekudya. Ndosaka ndakazodzidzisa vakadzi vepano kuti kana ukaona murume wako akarara,
mubate musana kuti Mwari benzi iri ngarimboita mari, munhu uyu ngaamboitawo mari, ndirege kungoona mhino chete, ngaapamboitawo chimwe chinobatika chiri paari. Unogara kuti munamatira makore akawanda mune muchidye, vakamubata so zvinyoronyoro, iye ari kufunga kuti une zvauri kukumbira. Iwe nyambisirwa uri kuroya munhu munzvimbo dzemweya, uri kugadzirisa zvinhu munzvimbo dzemweya, uri kuatrakta upenyu munzvimbo dzemweya. Vakamubata zvinyoronyoro. Baba ndinokutendai naDhaniel, Baba ndinokutendai kuti akandiroora, asi haana chinhu Dhani. Mwari chiitai pfuma ive pamusoro pake. Baba kana zvichibvira ndinzwe iwo manhero. Iye paanoenda kubasa anoona tunhu tuchibereka. Why? Kuna amai vanopenga zviri nani, kuna amai vanopfotomoka mumweya, kuna amai vanopinda mupureya vachitaura zvisipo. Rega kuramba uchidzokorora zviripo. Mwari ngaakupe nyasha. Kana waenda paoritari yekunamata, taura zvisipo. Pfungwa dzako ngadzidzidze kuziva need. Rimwe zuva ndainamata, ndakatarisana nechechi yandinoshumira, ndikaona kuti ndine mamwe maprofessions handisina munomu, kune vamwe vanhu handisina munomu. Ndikatanga kuvanamatira, ndikatanga kunyora mazita. Vananhingi vanotambira ma10,000, vananhingi ma15, vananhingi ma20, ndichichinja mari dzavanotambira mumhepo. Ivo voti mufundisi vanoda kuti vana vavo vabudirira. Aiwa, ndiri kugadzira chingwa changu inini. Why? Mwana mubereki anodya zvine mwana wake. Hakuna mwana ane magwavha anopa baba maapple. Ane magwavha anokupa magwavha. Saka nechigadzira chingwa changu imomo, kati Mwari ropafadzai baba namainingi, vakomborerei vaite mota dzakanaka. Pamusoro pazvo handinamatise benzi, ndoti ngavachirega kuzobiwa nemumwe mufundisi. Ina handingarimiwo vagonokohwa. Kuita mweya wechiFiristia kuti vaIsraeri vorima, ivo vakuFiristia vokohwa, zvirimo munzvimbo dzemweya. Izvi ndichitaura kuti mumwe munhu atobuda chechi kare kare. Pese panotaurwa nezvekuenda kumberi unonzwa kuti hapasisina Jesu. Iye Bhaibheri shoko raMwari robva rataura richiti vana vake hanzi, if you are willing and obedient you shall eat the good of the land, meaning to say kudya zvakakora zvenyika. It's part and parcel of faith. Pano munhu akambondibvunza zvikanzi, mufundisi, what must I pray for? Ndikati unei? Ndine vana vasikana. Ndikati vangani? Kati 3. Ndikati iti Mwari vakarara, vataimire vakarara, uvanamatire kuti Mwari ngapauye mbambo dzevarume vakasvika, vane pfungwa dzakasvika. Isa hatitauri kusvika kwevanhu tichiverenga mhino kana kureba kwemaoko ayo, tinoverenga zviri mumusoro. Zvekuti murefu zvinodyiwa here? Zvekuti mutema akadarika bhutsi yangu izvi zvine basa rei? Tarisa munhu ari padhuze newe, uti pauri kuuya kuchechi uri kuingei? Pavauya kuchechi waingei? Wayozonzwa rumbe achiimba warasikirwa. Kana wapinda muchechi nzvimbo yekubvotomoka, zvekuti kana Mwari vakangopindura one statement, zviri kumberi zvese zvanaka. Wana mukana wekubvotomoka. Kana ndauya the Bible says, let your desires be known unto me. Kana usina desire, you don't have any reason to go before the Lord. Why? God wants to hear your desire. Mese mune vana mwana akanoka menyu na 10 usiku marara. What is the first question? Be honest. Urudei kunyepa here? Kana vakarara mwana akanoka, what is the first question? Urudei ko mwana watakati hapana hangu ndiri kungonoka. 10
11 vabatwa nehope ona chikomera kukukuku dedi mama uri kudei kungonoka mwana akakwana iye ndozvinoita vamwe vanhu vakapinda mupureya vana vasina kukwana vanomutsira denga mahara vanotsvaka denga mahara vanotsanyira mahara vanoendera kukembi mahara wai havana chekureva panovhurwa dhoo havana chekureva vanoti tiri kungonoka zvodzidzokera mumba kwako uri kuita noise. But akati mami, I feel like something is walking, is moving in my bedroom. Kana kuti I'm having a night dream, a scaring dream. Unoona mubereki achimuka achinoatenda mwana nedenga pauri kuuya kuchechi musi weSunday rakatarisira kuti une zvauri kuda. Harisi kutsvaga munhu ari kunokera mahara, harisi kutsvagira munhu ari kutsanyira mahara, riri kutsvaga munhu ane chekureva. Just like me, kundimutsa na10 manheru, mufundisi ndati ndingonzwa kuti munofara here. It's disturbing. But kundiudza kuti muzukuru wenyu ari kugwina, unoona nehope dzinotika wani hwa, ndomuka ndotanga kudaidza, unonzwa ndaakukupindira kuti rega nditaure izwi, pandiri kuti rega nditaure izwi, ndiri kumhanyira muchiwoko in closet, kuti denga rakariraiwo kwaakushata uko. Vatumwa mhanyaiko, mweya washe burukirai ikoko. But kungoti ndangoti ndinzwe kuti makadii, ukazviita katatu kechifuwa handichadairi. Mwana anodaidza pese pese vabereki vadairi. Hamusati mamboziva kuti musu munhu anodaidza pese pese, even musu waanoita niti, anonzi hamumuzivi here. Haana kukwana. Kana waenda pamberi paMwari, iva nemazwi ane chekuita nezvaMwari, iva nemazwi ane chekuita nesubstance. Rega kuenda paota zvekujairira, rega kutsanya mande zvekujairira, rega kuenda kukembi zvekujairira. Pari kudaidzirwa makembi, gadzira chamboko chemunamato. Enda uine prayer request ine substance. Zvindichitaura kudai so vanhu vari less. Mande inokwana usina chavagadzira muprayer, kembi inokwana usina niti. Ndakabvunza umwe munhu ndikati kukembi inoti kuenderei, ndikati hapana hangu kungoendawo hamufundisi ndofarira zvekunamata. Ndikati muri kuenda nemota yani? Hanzi ndinongosvikawo pachechi ndohaika. Iwe vamwe vakadzinamatira dzauri kuda kuhaika idzi, vakadzichemera pamberi paMwari, vakadzibvisira offering, vakadzibvisira seed, ndo dzauri kungojambira. Can I repeat this? Usati vaenda pamberi paMwari, chimboanalyze kuti what do you have? What do you need? Kwete ungononoka kuti hapana hangu. Hapana. Ndataura nomwe murume akavandira, kanifundisi ndaneta kunamata. Ndikati uchineta nei kunamata? God is sweet each and every day. God is giving people stuff. God is answering prayers. God is doing miracles. What? Zvikanzi mfundisi nini? It just doesn't happen. Banamuti ndipe your last 5 prayer items. Kanzi yekutanga yacho, I was just praying for my wife to be good. Ndikati is she bad? Kanzi handinyatsiziva hangu semunhu akangorora munhu wani. So, okay, urungonamatira kuti mukadzi wako ave good. Is it a prayer request? Zvotopera. Good wacho hamezheki. Hapana measure yekuti uri kumeasure kuti good wacho chi. Ndakabvunza umwe munhu tikanzi mufundisi Mwari anopindura. Ndikati zvokwadi anopindura. Zvikandoita sekuti anopindura. Ndikati iti murume wako achibudawo namata kuti Mwari ngaauye nechokoleti, uzive kuti Mwari azvinzwa here. Pamwe pacho tikati namate tinoisa measure. Kungonamata kuti mufundisi ngaauye good. What is good? Ndo vanhu vanoti vakanzi tokubikirei yoti zvese vape porridge isina shuga, vadzidze kutaura zvine musoro. Mauya vanhu vari kufara,
bikei zvese chero bikai poriji risina shuga moisa sauti yakawanda vanhu ngavave defined. Upedza nguva yangu uchiti zvese imhinduro iriyo. Kana ndakuenda paota, kana remember denga rikandivhurira nzeve, kana ravhura nzeve ndofana kuwana chekutaura chinobatika kwete kutaura sina basa. Mukristu anoprosper maringe nequality yeprayer. Kune inonzi general prayer, kwete inonzi useless prayer, kozoita inonzi quality prayer. Solomon ashanyirwa naMwari apedza kubayira ota yakakura, abayira ziota zihombe, denga bvarashanya pfacha pana Solomon. Ndingakuitirei? Ndipei uchenjeri hwekutonga vanhu venyu. Do you know how much sweet is power? Hakuna chinhu chinonakidza sepower. Power so ukati munhu mhanya uchiona munhu achida iso iwe uri mumashure ako. Power is sweet. Solomon knew kuti kana ndikava nepower newisdom nyika inonditeerera. Why? Nyika iri kutsvaga mhinduro. Ndosaka munhu wese ane mhinduro achiremekedzwa. But give me power to give me wisdom. Not only wisdom, but yekutonga vanhu venyu. Bhaibheri rangu reshona ndakaandaraina pekuti kutonga vanhu venyu. Iwewe kanzi unoita semukadzi yekuti ndingakuitirei mwana atamba, kanzi musoro waHerute. Unodya musoro waHerute. Izvi kune vanhu hope vari kuti izvi mari yako yekukempi unoenda kunonamatira munamato usina basa. Ndakabvunza munhu kukempi kunoitei? Kanzi hapana mufundisi, munhu haana mota, maanorara ndo mune piro yake, anodya achiona piro, hembe dzake dzese dziri imomo, dzese ndati dzese. But kana akunamata pamberi paMwari achiti, do you know kuti chinonzi miracle kuri kumbira zvinhu zvausingadeserve. A miracle is when you ask things that you know kuti my salary doesn't afford, my qualifications doesn't afford, my nationality doesn't qualify me. Ndo panoshanda minana zvikajairika. Unozi hapa takauya kuregion kuno hakuna munhu aitiremekedza. Taingonzi chishona cheche. But Mwari pavakatinzwawo nemalaits aya zvakufamba. Pamwe pacho you claim your state ka nezvauri kukumbira pamberi paMwari. Vanhu vavese muri kuti vanhu havandiremekedzi. Iwo unei chinoita kuti uremekedza? Imbozvibvunza, tarisa wardrobe yako uone kuti pane here kana one label uda kuti vanhu vakuremekedza kuti waitei. Vemashop chaivo havakuremekedza because hakuna munhu anoitwa towing shopping uchitenga makandewo. Makandewo kunongonosarudza mufiriji pane pasina kana assistant, mari yako haikwani. But kana vakutenga wana oxtail panenge achibvunza kuti for how much, panouya munhu. Chimwe chinhu chakuvadza vanhu kuda kuremekedzwa munzvimbo dzepanyama asina kuremekedzwa mumweya. Kana vakusimudzwa nedenga hautangi varemekedzwa panyama, unoremekedzwa mumhepo. Nyika yopupura zvairi kuona mumhepo. Izvi ndichitaura dai mwatonditsamwira so mufundisi wakutaura nezvei. Ndiri kukumanikidza kugadzira minamato inopindurika. Ndiri kukumanikidza kuenda paota uine chimwe chinhu chinobatika. Ukatarisa varume vaienda paota unonzwa kuti ota inovhura dumbu raHana, but Hana haana kukumbira chinhu chiri ordinary. Anoti kana mukandiropafadza nemwana mukomana ndichamuendesa kuaritari. Kureva kuti munamato waHana vaive nesubstance yekuti vatumwa vateerere. Iwe wako munamato une substance rekuti vatumwa vateerere. Ndainamata nemihama fundisi ndinamatirewo ndikutsvaga basa. Vandatora azoriwana kana mfundi ndokumbirawo kuwedzerwa mari kubasa. Muda kuwedzerwa mari zvikanzi vakangowedzera 200 rand. Iwewe a big man like me kneeling down asking for 200, unotishorerei kusvika pakadaro?
kana yauya tochinjei, kana yauya tochinjei. Mumwe musi ndakaenda kurestaurant, ndasvika kuya nandina mai mufundisi namudara wedu ari kumashuro, tiri vatatu. Tasvika ndakuita chimeeting changu ndikati kuna baba nemwana wamusikana idya yavo, isu tichiita meeting yavo. Tapedza kuita meeting, waiter akapiwa tip ye1000. Ati ka, ndikati ndakaenda ndikati wakomana munapiwa 1000, isu chikafu chatatadya chaisasvika 1000. Wakomana, ndikanzwa waiter atanga kuimba, be blessed my brother, be blessed, you are the only one in the world. Ndikati waiter anakirwa nemari uyu. Ndandega pekutanga ndakafunga kuti this man is wasteful. Ndakazoti ndabata musoro wangu ndikati aiwa anayo mari uyu munhu uyu anechi. Ndakazoti takupfuura neparking ndikaona vhiri remota yake ndikaona kuti aiwa iripo. Why? Bhaibheri rinobva rati Paul achinyora kuvaKorinde anoti ndinokupai chandakagamuchira, ichi chekumedura chingwa ichi muchidzokorora zviri muna Kristu. Chokwadi hakuna munhu anotambira 10,000 anopa munhu 1,000 tip. Even akaita manyawi sei haibudi. Pamwe pacho vanhu vamunoti vakaomera havana. Ndaimbosipa vanhu matipi ma100 kuspace. Ndakanyatsoona kuti handichikure kure chaiko nepazviri kuitika. Ndakangotarisa vhiri remota yake chete, kwete yese. Ndikanzwa kuti I've got 10 of these. Ndopandakanyatsoona kuti wakomana ukawarairwa uri panyika yevapenyu unobatsira vamwe kurarama. Kuti kana census yakuverengwa zvikonzi pane vanhu 1 billion. Moyo wangu wakandirwadza. Unoziva ndakangoti Mwari, inini nevana vangu vepanyama nepamweya kungondipa 5 vakadai pachechi. 5 chete pachechi. Chechi inenge yanaka. Zvino munhu wacho andiri kushanda newe ndiwe wandiri kunyengeterera iwewe. Usati watomboshaya mari uchitotanga kupinda muprayer room unototanga kukumbira second hand. Baba ndokutendai kana mukandipa mota ye2010 Mwari vandiko iwe sei uchizvinyima muprayer. Pandatandati kana wakuenda paorder ingova nehabit yekubvotomoka. Mwari kuzvipindura kana kusazvipindura, but my desire is presented to God. I present my desire, whether it's acceptable or not acceptable, but I will tell the Lord what I want. I was arguing with my children. They want an iPhone 14 phone. And they want a job to wash my cars every day so that they can achieve the money of the i14. Of course, havasati vakufanira kushandisa ma-i14, but kurota kwavo kwakanaka. Ramangwana rakajeka. Do you know that as a many thinketh, so he is. The greatest limitation is your mind. Ndiri kufarira vibe iri kuyouth nema-teenagers. If you ask them the cars they want, hapana anomboti Toyota Fortuner. Hapana. I've asked them over and over. Hapana anogara nemuteenager akati anoda Toyota Fortuner. Havadi those cars. Kurota kwavo kwakadi kwakanaka. Mumwe munobva ati hanzi havagoni chikoro, but at least they are dreaming nice. Zvinewo ukatanga kufunga ezvo ndichitaura kudaiwo pandati hauna warwadziwa singaiti. But mumwe munhu akambouya kwandiri ndakamboidzokorora papulpit akati mufundisi achichema singaiti. Ndikati uri kuchemei? Zvikanzi ndanzi murombo. Ndikamubvunza ndikati asi iwewe unazvo here?
And no, handina chinhu, but zvinei naye. Do you know kuti ukashaya vana Penina, Sameri hakurumidzi kuuya? Munozviziva here? Mukashaya vana Penina, Sameri hakurumidzi kuuya. Pamwe pacho Sameri anouya nekuti Penina ari kukubaya baya. Muri kunzwa ndozvo dzangu. Ndakamboshandira imwe kambani yatakanovarongedzera zvinhu namaifundisi. Tarongedza zvinhu mabhoti kudai zvikanzi tichazokubhadharai hapana mari. Uchiona kuti employer ari kutorongedza mota 4 chisport bag yekunotambisa. Iye ari kuti mari haisati yapinda ndichazokuonai pamberi. Akutoenda kuChristmas. Ndopandakanyatsoona kuti I'm working for a wrong company. I need to think otherwise. But Penina akanyarara. Do you know what raise faith? Problems are very critical for Christians. Why? They raise your standard of praying. Many people don't pray if all is well. But if zvinhu zvikaita sezvinodai, you pray more. Muri kunzwanira? Saka vana Penina ndakamuudza achibva muofisi mangu. Ndikati iwewe uri murombo. Zvawataurirwa ichokwadi. Asi prayer room haina kuvharwa. Chibuda muno unoudza Mwari kuti Mwari muriko here? Ndichinzi murombo, ini ndichinamata. Chienda unogadzirisa munhu anochinja zvinhu mumhepo. Do you know kuti vanhu vazhinji vari pano vakaudzwa chokwadi vanotsamwa? Munonzwa zvandinotaura? Chokwadi chinobatsira kuti uzive zviripo. Ini kambani yandakatanga kushandira ndaishanda patainzi mukwerekwere. Vangani venyu vakamboudzwa kunzi mukwerekwere uripo? Kwete usipo, uripo uchiudzwa kunzi mukwerekwere. Ndakarwadziwa nekunzi mukwerekwere. Ndikavapa ndikata pepose kubvisa mabhara zvima kuti varwadziwe nekusunda bhara. Zvikanzi ivi ndikarwadziwa but uri mukwerekwere. Ndazodzokera kumba ndakati Mwari handingati chitupa chemuno handina. Ini ndiri mukwerekwere. Chingondipaiwo maki anoti remote yegedhi neki yemumba nemota yacho ipapo. Iye onditi mukwerekwere asi ndangu ndakaguta. Unoziva kuti kutukwa wakaguta kunonakidza sei? Kwete kuti ndiri kutukwa ndine nzara futi. Pane munhu wandaedza kutaura naye, kana takunamata Mwari chinhu chinonzi altar chinoshanda nemazwi atataura paaltar. Hakuna munhu anokutaurira mazwi epaaltar. Hakuna munhu anokuudza mazwi ekunamatira. Hakuna munhu anoziva manidzi ako. Iwewe defina manidzi ako. Kana vakuenda pamberi paMwari, enda nemanidzi ane substance. Ekuti kana Mwari vakapindura munamato wako zuva iroro rinonyura wakukudzwa. Pakangouraya David Goliath, hapana unoziva kuti pane vanhu 1 vandofarira, pane mhuka 1 yakasikwa naMwari yandinofarira, vakadzi. Women are excellent. Kana daona kuti varume vakamira sei, izvezvi zvimesi ngaauye muno toona kuti munosara mine vakadzi venyu here pasaidi penyu. Vakadzi vese vanomhanya nomubundira apa nekumisira mazambia izvezvi so. Kuti Messi munomboona vana baba vasara vagara vana mai vachingopunyuka kuda unotorwa selfie naMessi pandapo. Vakadzi vane tsika yekuappreciate. Vane tsika yekuappreciate. Izvezvi Mayweather akauya uko. Ndinoziva kuti kune vakadzi hobho vakatotukutira unotorwa foto, but iwe unotomukumbira kuti dai tambotorwa foto. But kuna Mayweather ane ndaigara hadaitswi. Kureva kuti David achingopedza kuuraya Goliath, Bhaibheri ukariverenga rinoti vakadzi vakatanga kuimba, kwete varume. Hanzi women started. IBhaibheri havasi passage rich. To say David had killed thousands, Saul has killed tens. Vakadzi vanga vatoziva kuti uku ndokwazvakuitika. Even mukaenda parufu atenga chingwa, vakadzi avakanganisi ndo vanotanga kupati. Imimi munozoonekwa pamashure pavese vese. Kunyepa here ena munoobserva pamafunction munoti chikafu chinotangira kupi. Ukangoenda pafunction uine sutu yako wakangogeza wakakama musoro, vanogezesa maoko vanotangira ikoko. Kune vakageza havatangiri uku. Why?
vakadzi vane problem yekuti vakakirietwa Garden of Eden yavepo kare. Saka maziva anokurumidza kuona pane michero inonaka. And this you can test even kumba. Kana paine chikafu, women smile. Kana pasina, they are rude. Nevamwe vanhu vanokubatsira kuona kuti iripo here. Vanokurumidza kuona department futi remadzimai but ndivana ambuya. Vana ambuya vaurai huku. Kana usina chinhu, vaurai, izvo ndokuvimbisa. Kuti tebai huni. But kana iripo vanokutemera havana kana fani. Ndaitaura nemuzukuru wangu zvikanzi mufundisi munoziva zvatinoitwa here muchechi ndikati handizii. Kanzi vana mama vanenge vachitisunga muchechi wati Mwari komborerai chibenzi chichite kwazvo mwana wangu agarikei. Hati munhu anonamatira munhu kudarika munhu wese panyika ndiambuya. Vakakutarisa so vakaona kuti uri kuenderera mberi wati Mwari chengetedzai munhu. Wakaona kuti hausi kuita zvakanaka kuti Mwari apa makandirasa. But it's not like they are insane. No. Munhu wese anoda chakanaka. Vana baba havatauri. Vanokukwarira mukati but vane vachizviziva kuti apa ndakanyura. Even, do you know kuti even vafundisi vanonyatsoona kuti apa ndanyura nemhando yemunamato wako. Ndozvindichitaura kune munhu anoda kuedza kumanikidza kuti when you get pa-altar, paunopinda muprayer, try and make a prayer in a substance. Define your needs. Pakaoma. Regai ndipedza hangu vanhu havafariri pekuti define. So what is an altar? An altar is where I bring a prayer. Hauendi pa-altar usina prayer request. Kune vanhu vane habit yekuisa seed isina prayer request. What start is a prayer request. Unogona kutadza kuitaura handitika like Hana kuudza Eli zvaimunetsa. Anongoti ndiri mukadzi ane shungu pamoyo. Altar yake haana kuiudza Eli, yanga iri mumwoyo make. Chiri kukuvadza vanhu vakawanda kumhanya kuendesa seed asina burden yeprayer. Prayer yacho haisi something that you think only. When you think about a prayer request, have a burden about it. Ngachive chinhu chaunokoshesa iwewe, chinhu chaunoisa pamoyo chiri kukuremera. Do you know kuti chinhu chiri kukuremera pamoyo unochiisa weight? Something that you want to achieve at all cost. That is something that you put as a burden pamoyo. When you have a burden, then you take that burden to the altar. Then you also is a seed. Asi kuchechi akuiwi nevanhu vari right. Kunoiwa nevanhu vari kuti zvinhu zvangu hasi kufamba zvakanaka. Mwari ndoda kuti zvifambe. But ngachirege kuva chinhu chausingakoshesi. It must be something that has weight on your heart. Have weight of something chaunacho. Unotonzwa Mwari vachirangaridza Jacob kuti zvawakaenda ukandivimbisa ukadira mafuta, chienda unozadzisa. Chimwe chinhu chandakaona chinoitwa pa-altar, tinogona kuva neburden iri right, tova neprayer iri right, tonova neseed iri right, tononamata. But altar in a first phase ne second phase. First phase is when you go and present your story. Bari kuti kusvika mandiropafadza handiti. It's a statement yaainayo isina chimwe chinhu. Why? Blessing inoreva protection and favor. Bari kunopesana naEsau. Esau amupa favor, akamuti zvauinazvo tora, akasarwa naye, akadzokera ne400 men. Jacob ari kunozadzisa nekubayira chibayiro. Altar inovhurwa, altar inofana kuvharwa. Hauite altar inosara iri open. Kuti wavhura altar une burden, une fear yauda kubatsirwa, waenda pamberi paMwari, fear iya yagadziriswa, wobva varega kuzoiclosa. Saka altar haite one. Inoitwa inonzi first opening altar yaunoita chibayiro chekutanga. Kana chibayiro chagamuchirika pamberi paMwari, unofana kuzonochipeta nekuzadzisa.
Remember, mukadzi anonzi Hana anoita commitment, mukavhura dumbu rangu ndikaita mwana, ane burden. Munhu waMwari okonfirma the burden. Paari kupedza kukonfirma burden, anobata pamuviri. Abata pamuviri, second phase yanga iri yekunozadzisa, kutora mwana oenda naye onomusiya. That altar yavharwa. But Mwari pavari vakazomupa vana vake iye vaakasara nawo kumba. Why? Avhura altar akanovhara altar. Vanhu vazhinji tinovhura maaltars asi hatimavhari. Tinoremerwa nekuzonopendera altar, but kuvhura altar kwakareruka. Why? Paunonopendera altar unenge usina burden. Like mukomana anonzi Jacob, paari kuti until you bless me, ablesswa, zita rake raakunzi favor, promise yazadziswa. Aifanira kuzonoita altar achizadzisa kuvhura kwaaita altar, kwete kuzongoti Esau haana kurwa neni zvavharana. Kune vanhu vanochita Mwari, vanovhura maaltar vaine burden, panopindurwa altar vorega kuivhara. Amen and amen. Vangani venyu vakakumbira vana, pamakazovabata makaitei? Vangani venyu vakakumbira mabasa, pamakazovabata makaitei? Pane thing chokuti Thanksgiving ndo mari isinganyanyi kuuya kuchechi. Ndobonoita kana iyo zvindaanotosita kana ndofunga ndakazoreceiva imwe nezuro envelope yakanzi Thanksgiving, but unobonoita 3 months usina kuwana Thanksgiving. Muchazviona mufundisi. But seed yekukumbira munoiwana every Sunday. But kuti vazouya vachivhara the request havauyi. Saka paunoenda pamberi paMwari nealtar uine request, unofanira kuti kana yapindurwa ugozoneivhara. Ukauya kumba kwamufundisi uchiti mufundisi ndiri kukumbira nyasha dzekuenda kuZimbabwe, ukaenda ukanodzoka, unofanira kudzoka futi uchiti ndadzoka ndafamba zvakadini zvakanaka. But I can tell you kuti vanhu vazhinji vanetsa message, baba tichambobuda kuenda kuZimbabwe, but paanodzoka unongomuona atonyuka sehoho, anenge atomumabhenji, hatauri zvekudzoka. Zvaanga achida zvadi zvazadziswa. The rest is history. You must learn to open an altar and also close an altar. Don't open an altar and leave it hanging. An altar needs to be closed. Ukaivhura ivhare. Ene vanhu vazhinji vanofunga kuti kana ndaivhura ndinozoivhara nei. Ukaivhura nemari unofanira kuivhara nemari. Pamari apa ndo pauri kurohwa nehana. But can I remind you, vanhu vazhinji vakaomera, vamwe vacho they don't even have. Ndine mwana wane akambouya kwandiri rimwe gore achida kuropafadzwa. Vandataura izwi nekurevesa varopafadzwa. Gore randakazomureminda kuti iwewe pandakakunamatira ndaida kuti ubvise tithe, mhinduro yake yanga iri yekuti mufundisi, ndikabvisa tithe iyi ndakutochengeta chechi yese ndiri one. Ndikati what is the meaning of tithe? Zvikati 10%. Ndikati saka ukaunza 10% yako iwewe wakuchengeta chechi yese. But basa racho harina kulasta, rakazongopera. Pamwe pacho remember, to one more is given, more is expected. Usarohwe nehana nemari yaunoendesa kuna Mwari, usingarohwi nehana nemari yaunopiwa naMwari. Manzwa zvandinotaura. Saka learn to open an altar and also learn to close an altar. Whatever you pray uine burden, chikazadziswa, go back and say thank you. Mufundisi vari kushandisa Old Testament, Jesu anoti vanhu vane maperembudzi 10 vaporesa. Pavanoenda, these people had a need. Anditika vakaenda kuna Jesu vaine need. The need is fulfilled. Only one came and said thank you. Jesus asked the question, we're not 10 healed, why one? Kureva kuti chese chatinokumbira pamberi paMwari as an altar, we must come back and say thank you. Munoziva ndazvifunga sechechi, we made a commitment pamberi paMwari, tikavhura altar yekuti Mwari, COVID ngairege kuuraya kana one
of the members of the church. Pazvakapera hatina thanksgiving yatakazoenda nayo kumberi kwaMwari tikati semhuri hatina kufa, takambonyarara, takamirira imwe pandemic, takamirira chimwe chirwere kuti chidzoke, tizodzokazve titi Mwari zvamakamboita paCovid dzokororai, kana asi hamugoni kuvhura imwe altar yekutanga musina kuivhara, kureva kuti sechechika pane time yatofanira kuenda pamberi paMwari tonotenda Mwari kuti we did not suffer from this pandemic, so that we close this altar to carry out the next altar. Tikasadaro muchaona kuti panouya the next pandemic, as individuals and as a church we will struggle, because munamato ngatimbodzokere kupractical. Munhu akakumbira bhara renyu akasadzosa, vangani venyu vanoti munhu akakumbira bhara ongoya orisiya paakaritora asina kuti makaita henyu bhara rakatibatsira, paanodzoka next time munomupa here bhara. Remember, a thank you, it's very, very important. Thanksgiving, it's very, very important. Patiri kupinda second half yegore, ndiri kuda kuti ma-families, ma-individuals, go and review your life. Wherever you do not say thank you, you need to say thank you. Vamwe venyu vakatobviswa kwairwadza, but you never said thank you. Vamwe venyu vakabviswa kwaichemedza, but you never said thank you. Vamwe venyu vakaita ma-mistakes, mukasafa, but you never said thank you. Rimwe gore ndakachallengwa one of the men, paakatendeuka akanotestwa, abva kumatest anoitwa aya ma-vitality test, handidi kuadzokorora. Pane mamwe matest maviri akauya achindipira offering, kuti mufundisi ndaifunga kuti chirwere ichi ndinacho, nechirwere ichi ndaifunga kuti ndinacho. Mafambiro andaiita mufundisi aisadeserva kuti ndichishaye, but nechikonzero chekuti Mwari wenyu akandichengeta kuti ndisarwara mari yangu iyi, ndakarohwa nehana. Vangani venyu vakaita musikanzwa vakasafa, vamwe venyu vakambofarisa mukadriva 200 kilometers per hour. How many things did we do that we deserve to say thank you? But chizhinji chinonetsa paota anovhurwa avharwa. Vamwe venyu maakutosvika vana gogo zvakati, vana mai Kandiero, did you ever say thank you? I've stayed in marriage for 20 years. You take it for granted. Kutonyatsoziva kuti it's not like kuti munhu asina murume akaita musikanzwa. It's very wrong kufunga kuti ndirimo because ndaigeza chaizvo samai Kandiero, mhino yangu yakanyatsoti twi, saka ndosaka mukomana murefu akagara. It's not true. Pakunogara makaita ma-mistakes akawanda, iye akaita ma-mistakes akawanda, but pane chinhu chinonzi grace chakanofukidzira. Pane altar yakafukidzira. Pamwe ndimufundisi akakuchatisai akangotaurawo izwi rokuti vanhu kusvika Jesu auya ngavagare vese, but kuzonodzokera pamberi paMwari tichiti tine altar yatakaisa, taakuipeta, tararama. Vanhu vazhinji they are getting lost. The church is asking and asking, never saying thank you. Vamwe venyu, you never even said thank you to your own mom. Mai vako vanodzimara kufa usina chinhu chavambowataurirawo kuti thank you, you did this. But kune mumwe munhu asina tomboita privilege yekuvaona achikura, kureva kuti the way we appreciate Christianity iri kunoremerwa because tiri kubuda pama-values echitendero. Ndafara hangu Misha achitaura, but handifariri thank you yake kusvika akushanda. Mazwi avataura da kuti uzazadzisa vane mari, uchiuya nemari, chiti mama thank you nemari. Kune vamwe vana vekuti anokuimbira karwiyo so achifara achitamba, ukaimba birthday anenge mami we wish you many more, enzara hapana kana koko kana fanda. Pane umwe mwana akazobvunzwa namai kuti zvauri kuti we wish you many more, makaguma rini kuunza shuga? Ndiri kutoti Mwari nditorei, ndanzwa nenzara. Iwe ndopauri kuti wish more many more. Pamwe pacho thank you isina mabasa, iri empty. Yo iri ranhasi rinaro maameni akawanda. Nderangu ndega samufundisi, but kune munhu ane nzeve dziri kunzwa.
kune munhu ari kuabsorva. Kana ndakuenda pa-altar, I need to go with substance. I open an altar, I close an altar. Kana ndakuenda pa-altar, don't wake up to pray usina chekunamatira. Wongozotanga kudzokorora mazwi, Mwari makanaka, Mwari muri mutsvene, Mwari muri mutanda webhasikoro, Mwari tsoka dzenyu dzakakura kudarika dzaAdhamu. That's not prayer. Prayer is something that you meditate upon, is something that you plan upon, is something that you put your mind on, is something that you can remember after a week, that day I woke up, I was praying for this. Vangani venyu vanopa munhu wokangana. Inini I know kuti ukandipa mota haukanganwi kusvika wafa. But ukanditengera maputi unokanganwa usati wasvika kumba. You see what I'm saying? Saka the more we give, the more we put substance pamberi paMwari, zvinobatsira kuti tinamatiranga munama. Ini ndine mari 1 yandakabvisa kuchechi yandisati ndakanganwa nanhasi. Mari yangu yepayout ndakaibvisa yose. Ndikarohwa nenzara semester iyoyo, zvekurohwa nenzara zviya ndaiendisa izvo. Ende mari iyoyo munamato vandakanyengetera pamari iyoyo ndinotouziva nanhasi. Kana Mwari mukazondipa mukadzi, handidi kukwira kombi naye. I need a car. I don't want to share a seat rekombi nemudzimai wangu. Ende mari iyoyo ndakaiendesa yese. Why? 1, ndanga ndine pattern. 2, ndakaendesa something chaindirwadza. I never forgot. But kupa nemas-altar munovhura, do you think kuti even hana ari kudenga akakanganwa nhasi kuti akaendesa Samuel kuchechi? Muri kuti hana kwaari kudenga akanganwa kuti akaendesa Samuel kuchechi? She never forgot. Why? Akapa chinhu chaive nezvachaireva maari. Saka ene altar haisi yese inokanganika. Pane mamwe ma-altars ekuti ukaita, it must be a lifetime. Do you think kuti Jabez akakanganwa altar yake? Do you think kuti Jacob akakanganwa altar yake? Pane atinoti ma-life changing altars. Yekuti kana ndapa ndinopa something that I will struggle to repeat. All right. Regai ndi Mwari une zvauri kundiudza. Kune vanhu vanofanira kumboita commitment yekunovhura nekuvhara yekunovhara ma-altars avakavhura. Kune vanhu vanofanira kunovhura ma-altars. Imbochinja munamato wauri kunamata. Chii chiri muupenyu chakagara pamwoyo? Shungu dziri pamwoyo dzinoti kudii? Chii chiri kukurwadza? Don't be shy to share what is paining you with the Lord. Don't fail to express your burden to the Lord. So many people have got so many burdens, but they desire or they plan to solve them their way, not the Christian way. But can I remind you, mupaota panochinjwa zvinhu. Zvinhu zvese zvisina kumira zvakanaka zvinochinjwa paota. Altar is a place of transformation. Altar is a place of creation. Chisiripo chinogadzirwa paaltar. Vana hana vakagadzira vana paaltar. Vana Jabez vakadana nezwi guru kuna Mwari. You need to know. Of course, many people think that the altar is for the past, but altar exists in the present. Kune zvatinofanira kuita pamberi paMwari kuti Mwari varambe vari Mwari, isu tizova vanhu. So many people trust their instinct, trust their wisdom. But can I remind you, your wisdom ine painoperera, your instinct ine painoperera, understanding yako ine painoperera, asi zvaMwari hazvigumi. So I want to encourage you kuti pauri kurarama upenyu hwako, build your burdens. Don't give up kuti chinhu chikaramba wotsamwa. And also manage your enemies. Listen to your enemies. Makristu, you are helped by your adversaries more than your fellow Christian. Kunoku even ukauya vakataka in batch, Makristu anongoti makachena. We hardly criticize each other. Why? Itsika yekunyara. Murukunyanira. Ndakamboshanyira umwe mwana bandibikira chicken.
ndazokumba ndakazomuita chivimi kuti chikeni yako yaishata iwe. Kana zviri izvo zvamuri kubikira baba pamberi apo pane dambudziko. Kana zvazviri zvezuva 1 Mwari kudzwai, but kana ariwo mabikiro aya haachengeti munhu mumba. But vamwe vanoti it was nice, kunanzva nezvigunwe kunyepa. MaKristu haasi honest, anobatsirwa nevavengi vavo kukurimindai. Muri kunyanira tese taipindira mugaraji, ndakatotozoziva kuti vanhu vaisada garaji tabuda vanoti tasunungurwa, but tiri vanhu vaingoti awesome. Mapurisa ndiye akatidzinga kugaraji uku. Dai asiri mapurisa takabhadhara kugaraji uku, but vatendi kuti vataura kuti mufundisi pana hapana class vaisataura vaingoti it's working well, it's blessing my man of God. Kureva kuti vakrista kana one munhu angati mufundisi chinhu chakashata ichi mufundisi, hapana anouya achitaura kudaro. You see what I'm saying? But mapurisa ndiye akatibatsira. So MaKristu, do not rely on your fellow Christians. Pamwe pacho vanhu vasinganamati vanotiudza chokwadi, pamwe pacho vanhu vasingatendi vanotiudza chokwadi, pamwe pacho vavengi vedu vanotiudza chokwadi. Ndakambokuparidzirai before, I want to repeat it. Munhu akauya achiti your breath is not okay, usati andisema ena anotsvaga mouthwash. Munhu akauya achiti your skirt is too short, usafunga kuti akujaja. Aiwa, iwe tora rura uimezhe unoti yakareba here. Andidika kana ingori short iri short. People don't want to do things. Why? They don't take criticism. Ndakabatsirwa nomwe munhu akamondibatsira akati kuchurch handiuyi because your sermons are too long. Handiri kugara kuchechi kusvika na4. Ndine zvimwe zvekuita musi weSunday. And from that time mukatarisa vandinoshanda nawo kuchurch board, pandakazopiwa assembly takadzidza kuti pane dzimwe nguva dzatisingasviki tiri pachechi. Handidika tinoshuvira kuti munhu wese anodya lunch kumba kwake, kwete kuti vanhu vabude unofidha vana lunch vovafidhira futi breakfast panavo. Why? Takadzidza kuti vanhu havadi izvozvo, but vaKristu vanenge vakangosimudza maoko kudai, haleluya, hosana, achiti pedzai, hatitaurirani chokwadi. Manzwa zvandinotaura, ine hangu ndine 1 or 2 andakaudza vana baba kuti mapfekedzero amuri kuita mai haaiti, mari yamunowana nemapfekero amai something is wrong. But vamwe 1 akabva tobuda chechi vanenge vachiongorora mukadzi wangu ari kungoonekwa nemunhu wese. Kunyepa here, ukauya nemukadzi wako pane vanhu plus mukadzi wako hausweri naye kubasa, haukwiri naye kombi, hauendi naye kumoo. Saagara anongoonekwa, hapana ari kumuongorora. Kana asi kupfeka zvakanaka, haasi kupfeka zvakanaka. Ende wazomirire kutaurirwa iwe uchiona akwa munodzitenga hamukuzivira tengai. So many things ndiri kuzvidzokorora kuti maKristu you gain strength pamwe pacho necriticism. Why? Because pachedu hatitauriri chani chokwadi, kunyatsobudirana pachena kuti apa hapasi kubuda zvakadina zvakanaka. But ingati munogadzirisai maota. Ndoda kuti masikati ano pati kunonamata, ndoda kuti mumwe munhu ambonyatsofunga. Handisi kutsvaga munamato uya wekuti munhu anenge achizhamba. I want you to go and meditate. What is your problem? Where do you need help? Tirege kuinamata minamato yechijairira atinoti rhetoric prayers. Pana kana exhortation, pana atinoti adoration prayers. Akatinakira, but adoration pamwe pacho I address your specific problem. What is your problem? If you are to make an altar today, what is it? Umwe munhu obva ati handina problem. Solomon akanga asina problem. Akanga ari mambo. Mabhiza nemahachi zvese zvazvasiyiwa, but he realized a need that he wanted. Muri kunyanira. Kuno mumwe munhu arikuti zvese ndinazvo. Usaite semukadzi muShunemi anoti ndigere hangu zvakanaka nevanhu vangu, uye zvinhu zvangu zvese zvakandinakira. Gehazi akati pana hapana mwana mukomana. Muri kunyanira. Pamwe pacho tinofunga kuti tinazvo, plus pane mweya wekukurumidza kugutsikana ka ukangotenga mota 1 wobva watofunga kuti ndiwe une yese. Mwari havasati wapedza newe, palevel yauri he can still do better.
ipapo palevel yauri, God can upgrade you. Not chimbosvika pamberi paMwari in meditation. What is your need? What do you need? Kana usina need, Mwari ngaakupe the spirit of discernment. Umboona kuti muupenyu hwako, what do you need? It's not everyone ane financial problem. It's not everyone ane spiritual problem. What do you need? May the Holy Spirit open your mind. Patiri kuenda mu second half yegore, patiri kuti until you bless me, what is it that God needs to bless you? Chii chavanoda kukuropafadza nacho. Mweya Mutsvene muri Mwari, vurai ndangariro dzevana, vurai meso avo vaone, parege kuva nemukadzi muShunemi anoda Gehazi kuona kuti hapana mwanakomana. Vamwe vanobva kuma-backgrounds akaremerwa, vamwe vane ma-situation akaremerwa, vamwe vane ma-financial conditions, vamwe vane ma-medical conditions, vamwe vane ma-spiritual conditions, vamwe vane ma-health conditions, vamwe vane ma-rejection spirit, vamwe vavo havana chakanaka chavati wawana. Masikati ano Mweya Mutsvene sekuburuka kwaita shoko renyu, rangarirai umwe neumwe ave neorder. I want you to teach them. Holy Spirit, teach them. Whisper to them. Say something to them. Open their minds that they think. Vazarurirei Mwari. Imi munotaura kuna Peter, mukati nyama neropa hazvina kukuzarurira. Kureva kuti mune nguva Mweya Mutsvene yamunopfeka vanhu movazarurira, nyama neropa zvotadza kuvazarurira. Ndiri kunamata semuranda wenyu panzvimbo vari kutadza kuzarurirwa nenyama neropa. Mweya Mutsvene, zarurirai vanavo. What do they need in the second half? Patiri kuti until you bless me. Ndiri kunamatira ma-financial outbreaks, ndiri kunamatira ma-marriage outbreaks, ndiri kunamatira ma-spiritual growth. Ngavawanirwe nyasha, asi mumwe nemumwe Mwari muzarurirei panofana kuuya nyasha dzake. Mweya Mutsvene, itai kuda kwenyu pamusoro pevana venyu. Basa nderenyu, kereke ndeyenyu. Rangarirai vana ava Mwari, vaitirewo zvakanaka. Ndashumira semuranda wenyu, ndataura izvi semuranda wenyu. Itirai vana ava zvakanaka. Simba rekurarama rive pamusoro pavo. Zvinudzai meso avo vaone pavanofanira kurangarirwa nemi. Vamwe vavo havana kumbobvira vazvifunga kuti prayer is a serious thing. But I want you to teach them, Holy Spirit. Minister to them right now, that they may meditate, that prayer may mean something to them, that they may come before you. Pavari kuti until you bless me. Which areas do they need blessing? Which areas do they need favor? Which areas do they need protection? Which areas do they need a blessing upon their life? I pray, Holy Spirit, that you minister to the church. This afternoon, minister to the church that they may understand where they need a breakthrough. That when they come before the throne of grace, their desires are right. And their desires can turn heaven and angels to listen unto them. Ngavarege kuuya vari vana vanogogodza pamunozarura voti tiri kungonoka. When they knock your door, let them come with substance. My prayer request and a substance. Nanganisa your will upon them. Imi Mwari panonzi na Peter, muri mwana komana wa Mwari wekumusoro kudenga. Akaporofita chiporofita chamakazoti imi pamusoro pekutenda uku ndakuvaka kereke yangu. Vana ava ngavauye pamberi penyu Mwari, vataure zvine chekuita nedenga, zvine chekuita neumambo hwenyu, zvine chekuita neramangwana ravo.
umwe nemumwe mweari makamugadzirira mararamiro ngaakunamata simba riburukire pamusoro pavo mweari vagone kutaura zvakanaka zvinoenderana nedenga. Hana paari kuti ndinoda mwana mukomana, imimi makanga maakubvisa Eli pachigaro nevanakomana vake kureva kuti munamato waHana waienderana nezviri kudiwa nedenga. Ndiri kunamata Mwari wekudenga, zvavari kukumbira ngazvienderane nedenga, ngazvienderane neramangwana, zvirege kufadza ivo vega asi zvifadze umambo hwenyu Mwari. I decree right now that Holy Spirit you minister to them. Vana Hana makavazarurira kuti paakudiwa Sameri, so mukamuzarurira kuti madhongi arasika ngaaende kumuprofita. Ndiri kunamatira umwe nemumwe Mwari ngave nechinangwa kuti pavari kuuya neota, pavari kuuya Mwari wekudenga vachiseta maoters avo Mwari, vasete maoters ane meaning pamberi penyu nemuupenyu hwavo Mwari. Ndinokutendai Mwari, pakati pavo parege kuva nemwana waHerodhiasi anoti zuva ramunomubvunza kuti unodei anoti musoro waJohn the Baptist. Ngavakumbire paota zvine chekuita neramangwana, zvine chekuita nekuparidzwa kwevhangeri, zvine chekuita nekurarama kwavo nevana vavo. We worship you, Father. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.